Abati kuziwa hapo. Mama! Masokoro! Mama! Bana kuya jamani. Mama! Mama! Bana maijoni kumiri wedu we. Ndaneta jamani. Mama! Mama! Ndaneta na onu wanojue ba. Ai wa ngado chinjana. Ngado chinjana jamani. Wendo mbofa. Wana wazukuya. Ai wasekuru. Unoti. Mama! Varudarika zvava. Varudarika unono wachawo. Ngatimbochinjana. Aiwa ngatichinjana. Iwe uri kunakirwa nekufa kaindiri kuchema kavhoisi richipera. Sara wakafa ipapo. Aiwa farafuka. Wakurega kuchema sekuru. Nitwawa zese ndakafa sekuru. Ndaneta. Kuti uresa nenzara. Zuru bani. Mumera voice sekuru kudedzera kuti vanhu wanzi utakafa. Nekeza rino. Munhu watoneyo mariro emunhu asingaoneke kufa kwacho sekuru. Kwadzisa sekuru nenzara panapa imini. Sekuru maitire nyaka akadhakwa imi. Ngomera izwi chete. Kwadzisa nenzara izo ndafunga ndakufa 2 hours makutadza kuchema.